Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyu skimba nofumura noita manya. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Ezo now tichaura na Skimbo pasore Gondo TV. Nasi mnao zedu chenge chikupa nyaya dzakasiyana. Ricky Fire. Ayewa baba wemoto wakazoratidza kuti aiwa moto wakapera. Mushure mekwanga wadezwa kuti chimbombe komalive. Wakasinga kurwa Discord yakanesa yekuti kana iwo vega wakazoona kati aiwa tombonotora Ricky Fire chaiye amene kuti wanga wauya kudhanzi wasiya moto padheni here tichita muzure mega. Andinomuka kuse chekutanga kuenda ishe ndimi maita ndimuke biri kwamurishe I am Gugu Gaga. There is no danger. Oi, Baba Moto. Oi, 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 Motiva no dangu tikirira. Oi, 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 oi. Yes, always put a smile in your face. Kuzoita hondo kunetsa maititi namadhambosi erunako zvino maititi chaiva zobudikira zvore mnonge vanga vasina kana makeup ndichita muzvonere mega aiwa murandakadzi uyu akashinga zvonere mega post pumako ichi chikomana chemangoma chakazinge charwara zvisingete chiri muchipachara zvino mukomana imba mangoma kuti angagutisa sadza zvekuti aisvika pakuimba chirumbidza devil uyu mukomana azoita video yake akutenda Mwari kuti avatendeuka nchaimbe zvekurumbidza Satani nekuti azobva kuti simba raMwari riri papi. Wakomana ungabva wanakirwa nesadza zvekusvika pakuimba uchisimbisa Satani. Satani wacho anga akuendesa wani. Ndichita muzukuru mega chikomana chakuti chatendeuka. Jackson. Ndiri munhu wekuti ndakasvika level rekunzwa kunhuhwa kufa kwangu. Kusvika kwekupedzisira kwekuti ndaifana kudecide nini kuti ndaneta kana kuti ndofana kudzokera kuvanhu. Asi nechido chevanhu vakandibatsirawo pakunamata pakuita sei ndakwanisa ndawana upenyu hwangu back kana ndakutaura. Sekuwana upenyu hwangu back ndiri munhu wekuti pandakasvika level iroro ndainzwa mavoices achindibvunza kuti why asi sei konei zvinhu zvakandibata nekuti nekupuwa upenyu kwandaita futi ndoda kuti ndikuzivise kuti I'm going to remove paplaylist rangu masongs akaita sanandiri bad like Lucifer vanhu ngavadyiwe. Hello Father Devil nekuti zvandakaona zvihombe. Passion Java uyu ari kuita magara mumba ake lockdown zvino azoburitsa video yachitanzwa nepa lockdown yewiki rino hapana alipo vashaya vanhu vanogona kuimba ureva kuti vese vasinombobvira adedza angachiti iwo maartist yamadofu hatingazokwanise kumeshena zvedu mazita evamwe vaimba vasina kuenda kwakasa vanogona asi tongoti munhu waMwari zvimwe kudaro anogona kunge apererwawo nebhegi nekuti azingeficha kuti iye ari kugadzira chinhu chihombe pali flyer parazobuda miremu zvonere mega kuti ndochombe chacho here gauro rinenge rapera. God bless everybody watching me. This is the God for the Prophet Passion Java. I'm excited to say Zimbabwe is safe and people are blessed and covered under the blood of Jesus Christ. We have the Spirit of God. Ndawayabana nyaya yegaramumba part 4 and nyaya yegaramumba part 4 tashaya vanhu vanoimba this coming Wednesday because atidongoita chinhu chinongopfuura toda kufadza imimi machinzwa saka tashaya vanhu vanoimba because what we are organizing is big. So according to the program at Trukuda, it's very possible to it next week or a week after this week. So stay tuned. We'll be bringing Karamumpa Party 4 with a bang. And this time, panika 30K kasnabasa katongoti ngenge. Panarukutemane 30K. So
God bless. Kune tune kubva kuna King Dito iravaimba about coronavirus ichita muzvitsvire mega uye vamwe vachita masongo za King Dito navanotsokuda pascreen pen. Tiri kuchemera pamuri uyai mapodze nyika yenyu baba uyai chamakuva kundimisaka uyai korona yatigadzika musuva uyai todonha semashizha makangotarisa ishengimi here vakawanda vakatungamira kare kare zvichida pakuyambuka pane patakarasika kamforeski takanga takacharika dai machimbidza dai mangokazika nyika ikafara tiri kutemera pamuri uyai mapodzi nyika yedu. Raspi Black saburiso zvekare namba ndodzikubuda pascreen pen. rinorwadza kupinda mumwoyo ishetapidza ona ndati kuri kurova ishesha mutoinzwa inorwadza kupinda mubonzo ishetapidza ona ndati kuri kubikwa ishetaibva nguvere andiri pamoto saka ishetaibva mafenoma chirwere chinokila saka ndati yakaipa korona atisi kuchaidza saka chimbocherera imashona Christmas yakaipa. Mosara mfina video of the week kubva kuna Frasco apa ndopavapera nakudzidza nhasi tosangana muchikamu chinoteera. Alright. DJ on the DJ Frasco, a lot of mercy. Ndasangana navo kuopewa ndirere ndikavaudza pasima wani kudenga kugere kuchema kwa nyanya zvirwere zvawanda ndavaudza kuti muvarangarire vanhu venyu baba muvarangarire ndavaudza kuti muvarangarire ndavaudza kuti muvarangarire toita setakateariva kumarinda perera ndiana chateketa maizvavainda ndochema kuna mwari zvitatsotanyanya ndoda mutiregerere mwari weminana. Ndasangana navo kuopewa ndirere ndikavaudza pasima wani. Alright, well, you don't know, I go by the name Sekuru Wamako aka Mr. Ono. Ndavaudza kuti muvarangarire. Acha 16 muvarangarire. Ini ndonzi Charles. Ndinoda kuti mutirangarewo mwari mutirangarewo mabasa kuti tikwanise kuzvitora dzedu tikwanise kuzvitora kudenga kugere kuchema kwa nyanya zvirwere zvawanda. Hapana here ane namba muponere ziso regondo hapana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro edzinoinau zveshona kwete chindau zvichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita